the new president-elect wekunamibia aiwa onyasoratidza kuti aiwa she is not even caring nemashoko angabuda achitogwa nemacritics pamusoro pekuelectiwa kwawakaitiwa aiwa as the president wenyika yeNamibia. Zvinozomuza kuti she was the vice president. Now aiwa anoonekwa kunzi aiwa ndiye akakontesta ma-elections akawina aiwa nekuda kwemashedi electoral processes akaitiwa nevakomana hatisingachatauri noda kuti tava nevhiki rese tichingomadzokera sana. Pana mashoko anobuda achitaura panapa vanhu vanyasoratidza kuti aiwa this lady ari kujarira vanhu kuti vasubscribe olike out on the bell kutimira paend with the Namibian vanodonyera vachiti thank you youth. President-elect Netumbo Nandi Ndaitwa on Thursday said the youth played a role in giving her and SWAPO the mandate to rule Namibia for the next 5 years. The majority of the registered voters were below 35 years old. Domashoko anobuda achitaura panapa achiti aiwa majority yevanhu vakamuvhotera ndo vakomana aiwa mayouth achoka. Anouya achitaura panapa achiti aiwa ndinokutendai just because ndimuri kumuda ndimuri kuita kuti aiwa atonge. But panapa tikatarisa zviri kuitika aiwa mastreets tinoona kuti chaos yakanyanya kuitika aiwa inoitika munyika yeNamibia macho muri kunzi these elections they were credible and fair. We see kuti vakomana veopposition they are doubting ma-elections awa kunyange kusiri kudauta but they know kuti the way they conducted these polls aiwa haana kuvasatisfy and they cannot be said kuti akanga ari credible. Mashoko atoona kuti aiwa kutenda kwaanoita people they are rejecting vachiti aiwa takazviona kunyange paainozuva maresults tiona vakomana veopposition kunyange nevamwe vacho veSWAPO they were not interested vachinzwa all these results nekuda kwezviitiko zvaitika kudhelewa kumapolls kwamwe maballot papers achishayikwa. Mashoko atoona kuti muSouthern Africa aiwa maleaders ema-revolutionary parties havachadi kubva on power. Tudze mafunguro enyu pinde comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.